Silent Killer ngwere emlonyeni haasi kufara nezvakaitika kuCup Clash ari kudedzera kudai makandisiya ndakamukwapidza mukomana uyu. Hi guys, welcome to T Files TV. We are back again with the latest gossip. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. Silent Killer anyora iye achiti chimiro chakadai chinofanirwa kutendwa. Ndokumbira ruregerero kune mafans angu ndabhadhara mari eCup Clash. How come you introduce munhu asipo as per program? Ndanchifanira kupenda musebente kana mugoti aenda pastage. Ndo inonzi Clash. Ndashamisika ndakumiswa pastage mugoti aripo. Clash yacho iri Papi Boys asi Shebeti ticharamba tichikupai. Congratulations kungwere yemlonyeni you defended. Silent Killer ari kudedzera kuti iye aifanira kuti aende pastage but vakaramba vachidedzera kuti aiwa Blondie atoo pastage, of which Cup Clash yayo takaiona akatanga kudedzwa ndiSilent Killer haana kupicha up pakazopinda Blondie. Saka Silent Killer zvaari kuchema nazvo ndezvekuti iCup Clash yakaita sei yokuti munoti one munhu anonoimba uburuka mumwe anoimba uburuka. Silent Killer anga achida kuti vaite zvaita zvazvo nana Sen Colors nana Soldier Love kuti mumwe ari apa mumwe anenge ari apa, of which problem iripo ndeyekuti if vakange vari vese pastage vanodzimara vakurovana. Munongoziva mega inodzimara ya physical fight, vanhu vagara vari kuda zvokutorovana but problem panenge pane ari kutya mumwe. Saka Silent Killer ari kudedzera kuti inini chinhu chakaita ndisaende pastage inyaya yekuti imimi muri kutadza kuorganiza maclash zvakanaka. Vana Godfather vanenge vari kutotyawo because vanoziva kuti zvinozokonzeresa aripo anogona kurohwa. Saka vazukuru vambuya Nanda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu wake akati kufu kafu kufa kana kufenda. Mumwe munhu akati Clash yacho naBlondie hatione ichibudirira, ini pane ari kukwata apa plus yenyu inogona kupedzisira yave physical, that's why isiri kuitika. Mumwe munhu akati ngadzirire ngwere hombe nediki. Mumwe munhu akati Silent Killer is now a movement. Glad he is inspiring a lot of artists and witnessing it whilst he is still alive. Mumwe munhu akati freestyle mixed with entertainment and comedy. Ngwere music has taken all over dance hall. Saka nyaya iripo ndeyeyo kuti Silent Killer ari kudedza kuti imi mwandati tite Cup Clash chingondipai mufana wetipinde tese pastage ndimukwapaize ndimupedzere, kwete zvenyu zvokuti one munhu. Asi paCup Clash anonzani paCup Clash Kona Ngale akahwina akakwapaidza mukoma wedu uyu anonzi Mita D akadyiwa. Saka Kona Ngale akahwina zvake. Kana mchida munogona kungoiona Cup Clash yacho, varipo vanhu vakawanda, even Ngwere Light kakahwina kangwere Light. Thank you so much, don't forget to subscribe.